Nokuchingamidzai hama wadiwa, tinodzoka zvekare pachirongwa muparidzi anoti patinokuburirai chimwe chidzidzo zvakare tinovimba kuti muchafadzwa nacho. Anyway, zvidzidzo zvatinenge tichiita hazvisi zvekuti tingafadzane, ndezvekuti tingabate chimwe chinhu pazviri, sokunge munhu uri pamberi pamurairidzi, kana kuti uri kunzwa murairidzi, kana uri kunzwa unorayira. Naizvozvo hakuzi kuti tinenge tine zvose zvinenge zvichitsanangudza izvo zvakanyorwa mumagwaro, asi kuti tinongokupaiwo naparutivi zvishoma, imi sezvamakafanirwa kuita kuti muverenge shoko raMwari, munzwisise mugoriita, moenda monoita zvenyu. Ndizvo zvinenge zviripo. Tinovimba kuti Mwari unokutungamirirai, hatisi kukusiyirai pagasva, nyangwe zvazvo ndizvo zvatiri kuita, kuti imi muzadziswe nenyasha nerudo rwaMwari nomweya wake mutsvene. Naizvozvo tichaendera pamberi nechidzidzo chedu, tichachiwana pana Mark 16 nhasi. Pane musoro unoti kumuka kwaJesu nokuzviratidza kwake. Magwaro aya ari pana Mark 16 munovawanawo pana Matthew 28 verses 1 to 20, Luka 24 verse 1 to 49, Johani 20 verses 1 to 23. Kana takwanisa kusvika pakanzi kukwira kwaJesu pavhesi 19 and 20 wechapter 16, zvinowanikwawo pana Luka 24 verse 50 to 53 naMateo namabasa 1 verse 9 to 11. Okay, kana mapawana mugoverenga, tichaverenga pamwe chete, asi panguva ino yatimbotanga titarisa kuti zvinomboreve chii kuti kumuka kwaJesu nokuzviratidza kwake. Amen. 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 Tanga nekuda kutenda Jehovha samasimba, uyo unoti tisangane pamwe chete kuti tikurikurane shoko rake. Unotiunganidza tiri mumativi enyika akasiyana-siyana, kunzvimbo dzakasiyana-siyana, kuti tipakurirane. Unovhura mwoyo yedu nepfungwa dzedu, unoisa shoko rake mukati medu. Mwari samasimba ngaakudzwe nokusingaperi, ngaanamatwe pasi nokudenga shoko renyu. Ngatitambanudzire maoko pariri, tikudze zita renyu Jehovha Mwari wangu. Zvinonzi imi makakudza zita renyu neshoko renyu pamusoro pezvinhu zvose. Mwari, tinouya kwamuri, tivhurirewo magwaro aya zvatichatarisa. Vhurai mwoyo yedu mutizadze, vhurai pfungwa dzedu nendangariro dzedu Jehovha Mwari wangu. Mutizadze nomweya wenyu, muise shoko renyu mukati memiromo yedu. Tikurukurirane Jehovha Mwari wangu, tinzwisise kuda kwenyu. Imi makanaka, imi makarurama, tinokukudzai masikati ano. Tinokukudzai pasabata rino, muzita raBaba neMwanakomana neMweya Anera, muzita raKristu Jesu. Amen and amen. Zvikanzi kumuka kwaJesu nokuzviratidza kwake. Obviously, kana zviri kutoreva kuti kumuka kwaJesu, zvingareve kuti kumuka semunhu uri kubva pakurara, sezvamunoita mangwanani oga oga, pamunomuka muchiita yoni, kunonzi kuzamura, anti chibuditsa mweya kubva mumukanwa, kungava kumuka kubva kune munhu uri kubva pakurara. Izvo zvatingati zvakashata, kwete, nekuti zvinotirakidza kuti Jesu wakanga uri pakurara,
nyangwe zvake zvichinzi wakanga wafa, usisino mweya mukati, nekuti zvinonzi wakabuditsa mweya wake wakaupa kuna Jehovha. Naizvozvo wakanga wafa. Rakanga rava deme chete rakanga rasara. Mweya wakanga waenda kumuridzi wavo. Asi zvaanoreva mumagwaro ake kunzi ndine simba rekuupa nekuutora. Zvikanzi izvi zvakabvumidzwa nani? Nababa vangu kuti zviitike. Baba vangu ndiye wakandipa simba rokudai. Naizvozvo wakadzoka kubva kuvakafa. Chinhu chinotyisa chaizvo, nekuti takadzidziswa kunzi tisatende, maona, kune vanhu vanenge vabva kuvakafa, nekuti zvinonzi vanodzoka vane mweya yechi isakanaka. Vanhu vanenge vakuita sei? Chinenge chakutitaurira mweya yetsvina kana kuti mweya yakaipa. Ivo vanhu pachavo mweya yavo inenge yaenda kuna Mwari. Chinhu chinotyisa, nekuti kana iri mweya yamadhimoni naSatani, zvino tinogodiniko? Kuizvi zvatiri kunzwa kunzi Jesu wakamuka kwavakafa, toregererei kutenda kuna ivavo vakafa vedu kana vachimuka? Toregererei kutenda kune midzimu yedu? Toregererei kutenda kune madziteteguru edu? Ndivo vakatitangira. Kana achida kuziva chinhu totanga takonsalta navo, ndivo vanotiudza. Zvino toregerereiko? Zvazvasiyana nechii naKristu wakafa ukamuka? Pane chinhu chimwe chete chete chiripo pane zvinhu zvose izvozvo. Tinotenda kuti nyangwe vakafa havana kufa. Tinotenda kuti tinokwanisa kutaura navo. Tinotenda kuti vanokwanisa kutaura nesu. Tinotenda kuti ndo vanotisvikitsira kuna Musiki, ndo vari pedyo naMusiki. Muri kuzviona izvi? Kutenda kwedu kuti ndizvo zviripo izvi hazvina kushata, nekuti tanzwa kunzi Kristu wakamuka kuvakafa. Kuzvinozosiyana papi? Chiri papa ndechekuti Kristu wakafa une mweya mutsvene. Hama dzedu dzakafa nokuda kwezvivi zvadzo. Kristu wakamuka nyama nomweya. Hama dzedu hatizivi kuti nyama yavo iri kupi, asi tinonzwa nzwi ravo richitaura. Ndo pane mutsauko ipapo, kuti zvichida taiona nyama nomweya zviri pamwe chete, ko zvaigosiyana nei naKristu? Asi pane chiratidzo chatinoona pakumuka kwaKristu apa, kuti zvokwadi sezvapakanga pane mweya tisingauone, asi tichiziva kuti uripo, asi tichiziva kuti mweya uripo nokuda kwemunhu, nyama yataiona, tichaziva kuti zvokwadi kana tikafa, mweya wedu nenyama yedu zvichasanganidzwa zvakare. Muviri wacho unenge waita sei hatizivi, asi unokwanisa kunzi unenge wava muviri usingafe, zvichida semuviri wakanga uripo pakutanga. Vamwe vanoti Adama naEve vakanga vari muviri wakanaka kupfuura Jesu. Ndizvozvo. Kuvakazotadza sei? Vakanga vane muviri usina chinhu, wakungobviswa muground. Muri kuzvinzwa? Saka tingape here mhosva kune evhu ratakaumbwa naro kuti ndiro rinokonzera chivi? Tingati takazvarirwa muchivi here? Kwete. Kana tiri kutaura pamusoro pevhu ratakabva kwariri, hatina kuzvarirwa muchivi, asi
takazvarwa muchivi nokuda kwokuti tiri madescendants aAdhamu naEvha vakanga vatadza. Muri kuona manje? Pane chimwe chirevo, pane mumwe murayiro uripo pane makomandiments ane 10. Muverenge murayiro wechishanu unotaura nezvababa namai. Muri kuzvinzwa? Kumuka kwavakafa hakuna kumboshata. Kumuka kwavakafa vedu kunotitaurira kuti pane chimwe chinhu chiri wrong nekuti hatione mitumbi yavo. Naizvozvo tingazive sei uri kutaura? Isu takangodzidziswa kunzi tinoziva uri kutaura nokuda kwokuona nyama iripo. Ko zvino kana ari mumwe munhu ari kuimiteta inzwi rowakafa wedu, tichaziva sei? Pamwe ndiJoni zvake wepanext door akafa, aiziva kutaura kwababa vangu. Pamwe rimwe gororo zvaro raangofirawo zvaro kana mutorongo raiziva kutaura kwaamai vangu. Tingazviziva seiko? Kumuka kwavakafa, kumuka kwaJesu nokuzviratidza kwake. Ko zvino tichafara here kana vakafa vedu vachimuka nekuzviratidza? Chimwe chinhu chatinofanira kubvunza apa ndechekuti musi wafa munhu, inzwi rake rakanga riri kupi? Vanhu vangani vanonzwa inzwi romufu richitaura musi waafa? Ringadai richitotiperekedza naye kumakuva? Rinozomuka shure sei? Zvikanzi pane chikaranga chinenge chaitwa. Ko chikaranga hatingokurumidzai kuchiita kamunhu musati tamuika, robuda zvaro. Asi hazvireve kuti tichatenda mariri, nekuti hazvina kufanira kuona nyama nenzwi zviri pamwe chete. Chikaranga ichi chatinoita chakanyorwa mumashoko aMwari. Pane rondedzero iripo pamusoro pekufa kwaKristu, pane chikaranga here chatingati ichi chiri mubhaibheri ichi chatinokwanisa kuita kuti tinzwe nzwi rowakafa wedu, tione nenyama yake? Hapana chikaranga chiripo chaizvo chaizvo chatinganzwisisa, unless kana muchionawo zvandisingaoni, nekuti maziso angu haasi kuona. Hazvirevi kuti ndinoona zvose. Muri kunzwa? Zvichida tikaenda kumagwaro tinonzwa munhu wakadanwa kubva kuvakafa. Akadanwa naaniko? Akadanwa navaroyi. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi wakadanwa navaroyi. Muroyi akanodana Samueri kubva kuutsi kwehope kwake akauya akataura naSauro. Uyu muroyi ndiye akati ndiri kuona murume akadai. Muroyi ndiye akaona oga kuti ndiani aita. Sauro haana kumuona, akongoita zvokuudzwa nemuroyi. Varoyi vanoona here? Vanokwanisa kudana here wakafa? Ko zvino tingavimba navaroyi here? Hatingavimbe navaroyi nezvavanotaura. Muri kuona? Asi iyo pachayo example iyo yaSamueri inotitaurira kuti munhu unokwanisa kudanwa kubva kwavakafa, nekuti zvirimo mubhaibheri. Vanozviita vacho ndo vasina kunaka. Zvikanzi nebhaibheri hatidi muroyi unofanirwa kufa, hatidi unovuka unofanirwa kufa, hatidi masosara anofanirwa kufa.
naizvozvo zvinenge zvaitwa nemuroyi hatingatende kana tiri vanhu vanotenda kuBhaibheri. Hatingatende, pane something wrong. Zvakanaka kana vatendi vachiramba kuti munhu unofa, tingakwanise kutaura naye. Zvakanakisisa, vari right. Vakafa vedu vakafa vasiri vatsvene. Vakafa vedu kana tichinzwa vachitaura hatione mitimbo yavo. Vari kuona in'anga chete neuroyi hwadzo ndivo vanenge vachiona. Zvida muprofita unokwanisa kutaura navakafa? Handizivi. Zvida vakakomborerwa vamwe vanokwanisa kuona zvedenga. Asi tingatizvisiyire patakaudzwa napo neBhaibheri. Kumuka kwaJesu zvingarevei? Tiri kutaura kumuka kwenyama here? Nokomweya? Tatiko. Jesu akamuka nyama nomweya zviri pamwe chete. Asi chikuru tiri kutaura kumuka kwomweya. Kumuka kweshoko raMwari. Rakanga rafa here? Kwete. Rakanga raita kunge rafa. Rakanga risanzwike. Muri kuona? Nyangwe mukaenda kumagwaro, zvinotaura kuti pane nguva Mwari akanga asataure navanhu. Nokuda kwokutsamwa kwake, akatadza kutaura naSauro. Sauro waiti kana achibvunzira akanga asingadai. Zvinanzi Samueri pakukura kwake, wakanga usati wambonzwa Mwari. Akadanwa, akafunga kuti ndiEri uri kumudana. Kusvikira Eri azomutaura kuti aiwa, handizini ndiri kudana. Paunozonzwa inzwi richikudana next time, wokuti ndiri pano ishe taura izvi. Nekuti wakanga usati waziva kuti Mwari unotaura. Tiri kutaura kumuka kweshoko raMwari. Ranga raita sei? Ranga rada kunyaradzwa navanhu. Takaenda kune zvakazarurwa zvinonzi vatumwa vaviri vakaita kunge vakafa nekuti vakanga vakurirwa nechikarantu. Asi vanhu zvavaivatarisa vakafa kudaro. Zvinonzi vakamuka vakakwira kudenga. Vatumwa vaviri vanomiririra chitestimoni. Kumuka kweshoko kubva kuvakafa. Rinenge risanzwikwe, rinenge risaandastendwe. Rozomuka zvakare, pano mweya rinenge ronzwika. Toita zvarinotaura. Amen. Kanzi shoko rinofanirwa kumuka nokuzviratidza. Ibva tovhunza zvakare kuti kumuka nekuzviratidza kuita sei? Kumuka nekuzvizivisa pachena. Muri kuona? Sokumuka kwaJesu wakazviratidza kuna Mariya nekuvadzidzi nekuna vaenda veMausi nekuna vose. Shoko rinofanirwa kumuka nekuzviratidza. Ko kana shoko tingonaro riri muBhaibheri redu tingati rafa here? Rakafa. Kana tisiri kunzwisisa, risiri kubata matiri, rakafa. Rangarirai kuti
vaprista, vasadhusi navafarisi ndo vakanga vari veredzi veshoko, asi rakanga rakafa riri mavari, vasingarinzwisisi, kusvikira Kristu auya achivarakidza kuti izvi ndo zvazvinoreva. Shoko iri rine simba. Naizvozvo tinokwanisa kuti kana shoko risiri kuita mabasa esimba, rakafa. Kwatiri rakafa, matiri rakafa. Kana shoko tisiri kuwana dudziro dzomweya, rakafa kwatiri. Pedzezvo tingapedzisire nekuti isu ndisu takafa kushoko. Takaita seruware pakuti shoko rakakandirwa kana kuti mhodzi dzikakandirwa hadzingakuri. Ruware rusina kana nevhu rose, ndokufa kwatinenge takaita. Zvikanzi vane mwoyo mukukutu here, kana kuti mitsipa mukukutu, havadi kurerekera nzeve dzavo kuti vanzwe, nokuvhura mwoyo yavo kuti vanzwisise. Shoko tinokwanisa kunge tinaro, mabhaibheri tinokwanisa kunge tinaro, asi kana rakungoiswawo paruware, hakuna, harina midzi, harisi kubata. Ndosaka tichiita zvivi, hatirikudze, hatirikoshese, hatiriyerese. Naizvozvo naMwari pamusoro hatimukudzi kana kumuyeresa. Hatina simba rinobva kuna Mwari. Mweya mutsvene haazi patiri. Shoko rakafa. Asi zvikuru zvacho, ndisu isu takafa kushoko. Tingati shoko riri kuramba kuti handisi kuda kuzikanwa nemimi. Ko ringagoramba sei kuti handisi kuda kuzikanwa nemimi? Nokuda kwezvakaipa zvedu zvatakataura, zvatiina nazvo. Naizvozvo shoko haringazvizivisi pachena, nekuti iro pacharo rinozvitaurira richiti, musape maparera enyu kune nguruve, nokuti dzingaritsike-tsike, dzikatendeuka dzikakubvambura nyaya. Naizvozvo tinenge taita senguruve dzisingafanirwa kupfuwa shoko raMwari. Zvinobatsirei kuti upfekedze nguruve dhirezi rewaiti seremuchato, iro richingonopinda mumadhaka? Ningwataituka neubvamburanya, nekuti hausi kuinzwisisa. Amen. Amen. Kuzviratidza kwake. Naizvozvo kana tichiverenga Bhaibheri, ngatifungisisei zvinenge zvakanyorwa muBhaibheri tione kuti ringakwanise kuzvitsanangudza here. Bhaibheri rinofanira kunge richizviratidza kwatiri, richibengenutsa pfungwa dzedu, richitivhura pfungwa, richitirakidza kuti izvi zvakamira so. Ndozvamunofanira kunzwisisa. Ngatinzwe shoko. Chapter 16 verse 1. Sabata yakati yapfuura, Maria Magdharena naMaria mai vaJakobho naSarome vakatenga zvinonhuhwira kuti vaende kuzomuzodza. Vakatenga rini? Sabata rakanga rapfuura. Musi wokutanga wevhiki tingadaro. Naizvozvo musi wokutanga wevhiki harizi Sabata. Izuva rekuti tingashande zvedu, tingaite mabasa edu, nyangwe full day tiri pabasa, hazvina basa. Naivo Maria Magdharena
naMaria mai vaJakobho naSaromo, zvikanzi vakatenga zvinonhuhwira kuti vanozodza Kristu. Kubata basa kako hazvaibvumidzwa nemusi weSabata. Kutenga chaiko hakaibvumidzwa nemusi weSabata. Vakachengetedza Sabata vakati chii? Pane mazuva okushanda. Pamazuva okushanda ndipo patinozodza mudiwa wedu. Mangwanani nomusi wokutanga wevhiki vakaenda kubwiro. Zuva robuda. Zuva rakanga robuda. Apa tikunzwa kunzi vakatenga. Vanga vatenga nguva yeusiku. Zuva robuda vakaenda kubwiro. Early in the morning. Kuchiri kwakasvibira. Vakaenda kumakuva kuti vanozodza Kristu zvinonhuhwira. Vakaita chifume-fume. Imi munofumira here kumakuva kana muchisavanhu? Pane zuva riya ramunoenda kumakuva kana maviga munhu sanhasi. Mangwana munofumira ikoko moenda handi? Kana kuti munongoenda zvenyu mangwanani, as long as ari mangwanani. Hachisi chifume here chinofanirwa kuitwa pamusoro pazvo kuti munotarisa kuguva. Munenge muchida kuonei paguva munhu wamaviga? Chivanhu kaicho. Hapo munozvinzwisisa. Munongotitsanangura kuti zvinoreva zvakati zvakati zvakati. Tikoti it's surprising kuti semuKristu tichine tsika iyoyo yekuenda kuguva. Hatina kuisiya. SavaKristu tinongoenda kuguva tunotarisa todzoka. Hakuna zvimwe zvatinobata-bata. Vamwe vanotsvairira paguva ipapo, vanoti tsvairira. Kana kuti vasati vaenda zviya paguva paya, vanosiya vapatsvaira. Vapedza kuita sei? Kufushira munhu. Panotsvairirwa. Zvichida munoda kuona kuti tsoka dzevaroyi dzapfuura napo here kuti vauye kuzotora zvitunha. Ndakanzwa nyaya dzevaroyi havasina matyira. Nyange musati maita sei? Maviga munhu vakutouya kufanira kudya. Kana kuti nhafu dzacho dzavari kuita mazuva ano dzakaoma. Makariro avari kuda kuita nyama yavanhu akaoma. Zvikanzi vaenda kunomuzodza mangwanani. They were going to anoint him. Wakaanointwa naMagdharina asati afa. Wafa kudaro. Wakada kunoanointwa futi naMagdharina. Muri kuzviona ka? Okay. Toda kuti tiite routine. Tikope chimwe chinhu pane zvinhu zvakaitwa navakadzi. Kuti mangwanani zuva risati rabuda tianointe Jesu. Muri kuzvinzwa? Zuva risati rabuda mangwanani tononamata isu. Kana uchikwanisa kufugama wofugama. Kana uchikwanisa kunge wakarara mubhedha mako wotora bhaibheri rako wotanga kuverenga nokunamata. Muri kuzvinzwa? Tinoda kuanointa Jesu. Pana vamwe vanhu vakakomborerwa vekuti vanorangarira shoko ravakaverenga. Muri kuzvinzwa? Nokuti vanokwanisa kurisaita maverses avanenge vakamboverenga.
Saka inini chandiri kutaura kuti kana usingakwanisi kurisaita wotora bhaibheri wovhura paunokwanisa kutarisa, wonamata pamusoro pazvo. Mangwana zuva risati rabuda, wonamata, woanointa Jesu. Muri kuzvinzwa? Yatiitei sokudaro, nekuti yakanga iri tsika yaJesu pachake. Tinonzwa kumavambo kweGospera raRuka, kumavambo kweGospera raMarko, zvichida nekuna Mateowo, kuti zvaakanga ari kumba kwani, zvaakanga ari kumba kwana Peturo naAndreas munin'ina wake, mushure mokunge amutsa amai vemukadzi waPeturo vakanga vachirwara, vakavashumira, vakamushumira iye navamwe. Zvikanzi mangwanani zuva risati rabuda, wakabuda wakaenda kunzvimbo yakanyarara wakandonamata. Yakanga iri tsika yaJesu. Naizvozvo yatikopei tsika iyoyo, tianointe Jesu. Iye wakanonamata zvichinzi waitaura naMwari. Kana kuri kunamata zvoreva kuti iye aingonamata akatarisana naMwari. Asi isusu manamatiro ndeekuti tinofanirwa kuzodza Jesu. Kana tichizodza Jesu, tiri kureva kuti tiri kuzodza shoko raMwari. Torinamata mumweya nomuzvokwadi, tichishandisa iro shoko raMwari. Muri kunzwa kana? Ndokuzodza kwatiri kutaura. Shoko raMwari taverenga, tanzwa zvataverenga, tobva tanamata pamusoro pezvatanzwa namashoko akanyorwa imomo. Kwanoita Jesu. Fungai kuti kana muchizodzwa nemafuta zvinenge zvichireve chii kwamuri? Healing, healing. Zvinenge zvichireva chii? Kuropafadzwa futi. Sanctification. Muri kubanzwa? Saka ngatiende tinorapa Jesu, timusanctify and bless him. Mangwanani zuva risati rabuda, tsika. Murunzwa? Iyoyo yava tsika yedu yatinofanirwa kupractice. Tsika yeyo yevanotenda. Vanotenda chi? Kunzira dzaKristu Jesu mambo wedu, rikava zita rechechi yedu. Hatizvidedze here nezita iroro? Hongu, tinozvidedza nezita iroro. Ngative netsika. Hatingangotaura kuti Jesu tisingaite zvaanotaura. Kana iye anotidaro, anodaro kuvadzidzi vake kuti munogonditi inini Ishe, musingaite zvandinotaura sei? Ngatiitei zvinotaura Jesu. Ngatiitei zvirikutaurwa neshoko. Ngatendere pamberi kuti tione kuti pane kamwe katsika here katingatora. Tsika dzizere mubhaibheri dzatinofanirwa kuadapta, dzatinofanirwa kunge tichiita. Asi tinoshayisa shoko raMwari simba nekusaita tsika idzodzo. Hazvirevi kuti tongoita tsika yekumuka mangwana topritenda kunge tiri kunamata tichiverenga shoko. Fungisisa zvakadzama, uise pfungwa dzako pamwe chete, unamate nemwoyo wako wose, uchirumbidza Jehovha, uchisimbisa shoko raJehovha,
uchiblesa shoko raJehovha naye, uchiblesa Jehovha neshoko rake. Zvikanzi ndokuzodza Kristu. Amen. Zvikanzi vakataurirana vachiti, ndianiko uchatikungurisira ibwe pamukova woubwiro? Tingati chii pamusoro peshoko iri? Ndianiko uchatikungurisira ibwe pamukova webwiro? Jesu arimo mukati akafa zvake, arimo muBhaibheri. Ko zvino kana musingaribvuri, munoona sei Jesu? Kana mamuona muchaita sei? Muzodzei hantu, muitei kuti anhuwire. Muri kuzvinzwa tsika dziri kubuda? Zodzai Jesu anhuwire. Bhaibheri munaro. Zvino kana muri Bhaibheri musingade kukungurutsa ibwe pamukova webwiro, zvichagonzi kudiniko? Pane chiri pakati penyu neshoko chiripo apa chinoda kubviswa kuti muone zviri mukati. Tsika yepiri hantu, kubvisirwa bwiro. Izvi kuti kubvisa bwiro kungovhura shete bhuku, kwakutarisa nomufaro nemaziso akajeka togamuchira shoko iroro mumwoyo nemupfungwa, totanga kufunga isu kuti tinganamate kuti chii pamusoro pacho. Izvo hazvitore kana maminutes kana maseconds. Zvichida kuti ndajaira, imi hamusati majaira, asi muchajairawo kunamata pamusoro peshoko raMwari. Nekuti shoko ndiro dzvene, hakuna chimwe, hakuna kumwe kunamata kutsvene. Imi hamuzi Kristu kani. Kristu ungataura zvake nababa vake face to face, asi imi munotozodza Kristu kuti munzwike nababa kumusoro uku. Bwiro hanzi kuti kungurutsira chii? Ibwe pamukova webwiro. Takati ibwe chii? Takati ibwe ndo murau waJehovha. Saka murau waJehovha is an obstacle. Muri kuzviona? Murau waJehovha is an obstacle. Unotoda kukungurutswa. Muri kuzviona? Nekuti kana tisina kuita zvinhu zvinoenderana nemurau waJehovha, handifunge kuti minyengetero yedu ingagamuchirike. Makaenda kuna Johani, zvichida pachapter 9 yeGospera raJohani, rinotaurwa naJohani, rakanyorwa naJohani, anotaura achiti, Mwari unganzwe mutadzi here? Nzwai munzwe. Nekuti vaiti Jesu mutadzika, iye akanga asvinudza maziso ebofu, rakanga rakazvarwa riri bofu. Muri kupanzwa ka? Iro bofu rakabvunza pacharo kuti imi munofunga here kuti, richibvunza vaprista, vaFarisi, Sanhedrini yaibvunzwa, munofunga here kuti Mwari unganzwe vatadzi? Imi pachenyu munozviti munonzwikwa naMwari, asi maindiona ndiri pamusuo apa. Hapana kana nezuva ramakandinamatira kuti ndisvinura kuti ndione. Jesu auya akagadzira dope akasipa maziso angu ndakapona. Iye manje makuti ane mweya wetsvina, haachengete murau.
zvikanzi Mwari unoteerera here vatadzi? Kana imi muchizviti wakarurama kupfuura iye, ko sei makanga musingandirape mazuva ose? Muri kuzvinzwa zviri kuitika apa? Kana tichida kuti tianoinde Jesu, ngatibvisei zvitadzo zvedu. Ngatisandukei pamwoyo, ngatisandukei napapfungwa, ngatisandukei pamaitiro. Ngatityei kutadza. Ngatityei kumutadzira. Ndokukungurusa ibwe kuti risati gunguru, kuti risave neobstacle. Zvikanzi musaite sei? Musabe. Zvichatiregerei kuba. Ungaenda here ukanokungurusa ibwe iwe wakanga waba? Iwe wanga uchipomba? Iwe wakanga uchita ruchiva? Iwe wakanga wauraya? Iwe wakanga usingateereri vabereki? Takati kusateerera vabereki kuita sei? Kusadzidza pane zvakanyorwa pamusoro pavaIsraeri. Kusadzidza nokuti ndo vanhu vakafamba naMwari, uchitirakidza pavaitadza nepavaigona. Kusadzidza. Kana achiti vabereki vedu tukurea ivavo kubva parinovhurwa bhuku pana Adhamu kusvikira pane chii? Kusvika Gospera raKristu raakutanga. Ndo kune vabereki vedu kweseko. Kune nhoroondo yokufamba kwavanhu nani? naMwari. Zvakanaka nezvakaipa zvavo. Kana zvino tine zvifananidzo. Hamutoona kuti tatogumburwa nebwe kare? Kana tisingachengetedze maSabata, tatogumburwa nebwe kare. Kana tine vamwe vaMwari kunze kwake, pane zvimwe zvinhu zvatinokudza kupfuura Mwari pachake, tatogumburwa kare. Tatone obstacle iripo yekuti tingaanoinda Jesu sei. Inoda kutobviswa iyoyo. Tiri kutadziswa nei? Nemurau. Rangarira zvinotaura Pauro. Tinotadziswa nemurau. Murau wakanaka, mutsvene, wakarurama. Muri kuzvinzwa? Asi kana tichitadza kuteerera, tichitadza kuita zvinodikanwa nemurau, tinotadziswa nemurau kuti tiite sei? Tizodze Jesu. Hakusi kuti hachizi chivi pamusoro pezvimwe zvivi. Tsika. Muri kubata tsika handi? Batai tsika. Uku ndakati inini uku handiwanzoda kuparidza nezvako kunoku kumavhesi awo. Kana pandinonyora pose paipa hamumboona ndichinyora kusvikira kwokupedzisira. Ndinongonyora kungosvikira. Kana takuti ngotanga zvekufa kwaJesu, handichanyora. Ndabva ndatoguma. Ndisikade kuti mutadziswe netsika idzi. Nekuti kwamuri nyaya yokutongwa nokuurawa kwaJesu ratova murayiro uripo. Ungakutadzisai. Toda kuti mumbotanga makura, but izvi ndoda kutongokuudzayo kuti mugare maziva. Mudzidzi. Atienderei pamberi. Tingatadziswe nemurayiro. Zvino vakati vachitarira vakaona kuti ibwe rakanga ratokunguruswa nekuti raiva guruguru. Apa panoshayana nemamwe maGospera ese. Panoti vakapinda mubwiro vakaona jaya rakanga rigere kurudyi, rakapfeka nguo chena yakareba
vakavhunduka. Ipapo tinoda kuti muzvibvunze moga. Munobvunza vakuru venyu, handi? Munoti kunzi jaya rakanga rakagara kurudyi. Kurudyi rwomukova here? Webwiro. Ranga rakagara mukati riri kurudyi here? Ranga rakagara pakaradzikwa Jesu riri kurudyi here? Ranga rakagara pakaradzikwa Jesu kuri rutivi rwomusoro here kana kuti rwokumakumbo? Rakanga rakagara pai jaya? Vamwe vanoti kurutivi rwerudyi. Ndongokuudzai zvinotaura Jesu first. Senda kutaurira kuti vamwe vanoti kurutivi rwerudyi zvinoreva kuti ndo kunoenda makwai. Vanhu vanoteerera Jesu. Vanhu vanoda Jesu. Vanhu vanochengeta zvaanoreva. Havazi mbudzi dzinoenda kuruboshwe. Muri kuzvinzwa? Asi kadaro makaenda kune mamwe maGospera zvinonzi vanga vakagara kwose. Mumwe akagara kurudyi kune musoro, mumwe akagara kune makumbo. Kana kuti hazvinyatsobuda zvakanaka. Amen. Munonyatsofungisisa kuti wanga wagara kurudyi rwupi? Rwei? Kunze here kana kuti mukati? Vanhu vanovigwa sei kumaJudha? Saka ndikuti endai munobvunza vakuru venyu. Ndikuti kuti endai munonzvera pamusoro petsika dzavaJudha munzwe kuti zvinenge zvakamira sei. Amen. Ndokubvunza vakuru venyu ikoko, madzibaba enyu namadzimai enyu. Okay, vanhu vanoti kurutivi rwerudyi ndo kurutivi rwamakomborero. Zvikanzi Zakaria pakapinda chi? Zakaria zvaakapinda munzvimbo tsvene tsvene. Zvikanzi wakaona Gabhuriera wakamira kurudyi rweatari. Murupaona. Ndikushaya better word to use here. Asi yatingoyuza maropafadzo. Rutivi rwekuropafadzo. Rutivi rwefavor. Rutivi rwei? Handingati chiwokumhomwe ka tingashandise chiwokumhomwe. Ndingati rutivi rwe ndashaya. Tongoti rwemablessings, all right. Ndoshaya better word rechishona. Kana rechirungu racho ndotoshaya better word. Okay, atendei pamberi. Zvino vakati vachitarira vakaona kuti ibwe rakanga ratokunguruswa nokuti raiva guru guru. Ndoda kuti tisvike ipapo kuti tambosvika sei pakuti vazowana ibwe rakakunguruswa rakanga riri guru guru. Isusu takati it was an obstacle. Maona kwavari. Pane chimwe chinhu chiri kutiudza kuti pamafambiro avo kubva zvichida zuro wacho, zvichida mangwanani iwawo, pavamuka vachinotenga zvinhu izvi nokuenda kubwira, vakanga vachizvidya mwoyo. Muri kupanzwa? Pane chinhu chiri kutiudza kuti vanga vachitozvidya mwoyo nguva yose iyi. Vakasvika pabwiro vakaona rakunguruswa kare, vanga vachizvidya mwoyo nei? Pamusoro pezvitadzo zvavo, pamusoro pekuti zvino chatinobata sei mutsvene isu takasviba kudai. Zvino kana muchizvidya mwoyo pane kuda kugadzirisa, handi zvamunenge makanganisa zviya zviya. Pane kuda kunamata kuti muregererwa naMwari, kuti Mwari asaramba akachengetedza chivi ichi, nekuti tinoshuvira kutendeuka. Unonzwa? Do not hold this sin against us.
Muri kunzwa? Whatever sins you had committed, kuti Mwari ndinoshuvira kutendeuka. Munoziva pamunoita mapromises ekuti ndinoda kutendeuka, Mwari opens the door for you. Imi munozokanganisa door riya ravhurirwa riya kwamuri nekusazadzikisa zvamanga muchivimbisa. Manga muchiti muchatendeuka asi hamuzotendeuka. Access way, nzira yekunopinda kuna Kristu Jesu. Muri kuiona ka? Vanhu venzira, muri vanhu venzira, kwete nzira wenyu wamunoenda muprofita uya, aiwa. Tiri kutaura nzira chaidzo dzaKristu Jesu mambo wedu. Access to Christ ndeyekuti mazvidya mwoyo, makavimbisa kuti muri kutendeuka. Muri kutotaura kuti chivi ichi, if we had known better, dai tanga tichiziva, tanga tisingazozvichiita chivi ichi. Muri kuzvinzwa? Kuti aiwa, Mwari wangu, ndakaita nekusaziva, kana kuti ndanga ndichiita zvangu but ndazoona kuipa kwokuita kwangu. Mwari ndiregererei, ndoda kuuya kwamuri. Mwari handichatadzezve, nekuti Kristu unotaura kuti kune chifeve chiye chainzi chakabatwa chichiita adultery, chakaunzwa navanyori navafarisi navasadhusi, vakati vichiunza kuna Jesu vachida kuchitema-tema. Zvikanzi pakazoonekwa kunzi hapasina mumwe munhu akanga wakamirapo, akati neniwo handikupe mhosva, enda zvako usazoita sei, usazotadzazve. Muri kubanzwa ka ipapo? Saka ndo zvamaitirwa naKristu apa. Kristu akati panga muchifanira kunge muri condemned, avhara nzeve dzake namwari dzake dzavharwa. Ari kuti kwete, ndadzivhura. Mareva nemwoyo wese kuti muda kuregererwa pane zvivi zvamakaita izvo. Naizvozvo handei musazotadzazve. Ndavhura gwanza. Muri kuda zvichemo zvenyu ndezvechiko? Tikuda matura 3 ema50 kg ekuti tidye gore rino. Okay, ndazvinzwa. Ndichaona zvandingakuitirei. Muri kuzvinzwa? Maona access. Dombo ranga rakavharwa paya ramuvhwa. Rakanga riri obstacle kunzi mutemo uyu wakanga wavakanganisa. Tamuvha manje kuti aiwa, vanga vari condemned nokuda kwemutemo uyu. Tabvisa mutemo uyu kuti vambotiudza nhuna dzavo, vaone kunamata, takateerera. Muri kubanzwa? Nzira, mazvidya mwoyo, makavimbisa kuti hamuchatadze, muchidzokorodza zvivi zvenyu. Fungisisai ipapo zvakanaka, nekuti kana muchizovharirwa next time, muzive kuti muri kudzokorodza zvivi zvenyu over and over again. Kana kuti muri kungotadza zvenyu musina care, musina kana nehanya zvenyu muchingoita. Mwari akanaka. Jaya, youth, ghetto youth, ranga rakagara riri kurudyi. Zvichinzi nevanhu vakaona ngirozi. Kana waona ngirozi, kana yako chaiyo, wakaona ngirozi yako yaaccepta zvinhu zvavanenge uchitaura iwewe, nekuti inokuziva kupfuura vamwe vanhu vose, ndiyo inotarira over you. Muzvinzwa? Inokuziva iwewe zvauri. Saka wakazoona yaaccepta manje kuti munhu uyu I think zvaari kutaura izvi zvingave zvine simba, zvingave zvechokwadi. Mwoyo wake unenge wasanduka. Hamungazvinyengerei nekuti ngirozi inenge yakamira pedyo nemi nguva dzose.
Hamunganyengeri ngirozi inokuzivai inside out. Hamungainyengeri. Munganyengeri vamwe vanhu vese, but ngirozi yenyu hamungainyengeri. Ngirozi iripo kuti inoda kukuropafadzai, inoda kukukomborera. Ngirozi inenge iri kurudyi kwenyu nguva dzose, ichida kuita sei? Kukuropafadzai. Asi imi munoitadzisa. Hamuna kutendeka. Ngirozi iri kusaidi kwenyu. Ngirozi yatumwa naMwari iri kuita basa rayo. Muri kunzwa? Taibvisa kurutivi rwaJesu kwayakanga iri. Taiunza pasaidi penyu apa. Iyi ndeyenyu iyi. Iyi ndeyenyu ngirozi. Ngaime vamwe hamu believe in angels ka? Kana muri maFarisees, you believe in angels. Kana muchitenda kuti Jesu akamuka kuvakafa, uyezve tinomuka kuvakafa, you are Pharisees and you believe in angels. Apart from kumuka kwavakafa. And we shall be like angels. Kana tamuka kubva kwavakafa. Kana topinda mudenga raMwari. Kanzi rakanga rakapfeka nguo chena yakareba, vakavhunduka. Nguo chena takakuudzai kuti zvinoreva chikarati. Nguo chena zvine zvichireva kuti kururama nokubwinya. Utsvene. Zvino kana waona chinhu chitsvene, hama vadiwa, ungachiona here wakasviba? Dzimwe nguva ungachiona watendeuka kubva pazvivi zvako zvese. Saka chiti nguva yekutendeuka iri very important. Pane mamwe mablessings anenge asingaite panguva iyoyo, ekuti wangogara wakongobata so. Kutenda kwako mutserendende. Nezvaunoitirwa naMwari zvakaoma. Kana watendeuka so, wangogara wangobatisisa ipapo kuti ndaakuita zvinhu zvakarurama pano, handidzokera shure. Makomana, pane makomborero mamwe asingaite kubva kuna Mwari. Zvivi zvako zvese hazvirangariro. Nyangwe ungori mhonde irikaita sei, isu tinozozvikanganisa kuti kana tambotendeuka takuda kumboita back and forth, back and forth, back and forth. Tinokanganisa kutenda kwedu. Tinokanganisa ruponeso rwedu tega. Hanzi rikati kwavari, musavhunduka. Munotsvaga Jesu weNazareta wakanga aroverwa pamuchinjikwa. Wamuka hapo pano. Tarirai pavakanga vamuisa. Hatichapedzisa ipapo. Tongoti tapedzera pavhesi 5. Zvida chidzokorudza futi vhesi 5 yacho. Asi hama vadiwa ndotaura kuti chengetedzai murayiro waMwari. Mwari wenyu Jehovha uri kumusoro ndiye Mwari wenyu chete. Hakuna mumwe. Hamuna kufanirwa kushumira mumwe Mwari. Musazviitira vamwari. Musakudza vanhu kana zvinhu zvekuzvienzanisa naMwari. Muri kuzvinzwa? Ko chimwe chii? Zvanzi eresai zita raMwari. Ityai Mwari. Ityai kumutadzira. Kudzai zita raJehovha. Chengetedzai masabata ake. Mukudze vabereki venyu. Musauraya. Musabe. Musareve nhema. Musaite ruchiva. Musaite upombwe.
Mwari uchakuchengetai. Ngapasave neobstacle pakati penyu naMwari. Chengetedzai murayiro yaMwari muiite. Mwari ave nemi. Muzita raBaba neMwanakomana neMweya anoyera. Jehovha ropafadzai vanhu venyu. Vagamuchire zvavaudzwa, vaite zvavaudzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya anoyera. Amen and amen. Kusvikira tisangana zvakare, tisanganei zvakare pachirongwa chinopera. Wenyu muparadzano.